panguva ino ikonikwa kunzi ziyambi or receive a final warning panhau yekuextenda term yemutungamiri wenyika beyond 2028. zanapinda mashoko anoonekwa kunzi nhau ye2030 iri kuonekwa kunzi iri kuuya ichifesa resistance nemacivil societies nemacitizens naanyone zvake ari munyika yezimbabwe. panguva ine kuonekwa kunzi ziyambi anozivikanwa kunzi is the legal affairs minister ari kuonekwa kunzi ndiye akufanira kupusha nhau yethis amendment bill kuti ichipasa through maprocedures ari kufanira kupasa through. onekwa kunzi opiwa mawarnings ekunzi asiyane nenyaya idzi dzekuextenda the term yemutungamiri wenyika. sanapinda masviko budanyika the Zimuriu TV doribo subscribe like on the bell icon. tipinda muzara nhasi mudanyira chiti Justice Minister Ziyambi has received a final warning to refrain from pursuing any legal avenues to extend President Emmerson Mnangagwa's term or face personal court action. Ziyambi was initially given a 7-day deadline by former Silobela Member of Parliament Anadi Sululu on January 7 to publicly distance himself from attempts to extend Mnangagwa's term through constitutional amendments. Ndomashika kudanyugwa pana paMzimuriu achiti aiwa Ziyambi onzi ngaatambire kure munhau dzekuya achiextenda term yemutungamiri wenyika. Chaos yatiri kuona kuti iri kuirapta the ruling party ZANU-PF. takanzwa aiwa vana Virginia Mabiza vachibuda pachena vataura vachiti aiwa 2030 is now a done deal. hapasisina zvimwe zvode kunetsa noda kuti vanoona kunzi mabhill acho anga ato paperwork yange yatopedzewa changusara kuti ingoisa muparliament and senate kuti panguva ino vachingodhibheta vataure vafinalize the issue. but panguva ino tiona kuti mawarnings akukandwa kunana Ziyambi amene zvinopera mushere. madevelopments atateto kubatisei mhuri yezimbabwe ezviri kuitika munyika yezimbabwe panhau ava ye2030 inoonekwa kunzi even vanabomshogeza even mawar veterans they are against it. Vina comment section indumisa mafunguro enyu muri kudai pamusoro pechitiko ichi. Musubscribe, like, wanjira on the bell icon.